pano paSly Media zvakare apa tinokupai zvirongwa zvakasiyana-siyana kunyanya zvirongwa zvinonetsa mukati memhuri, mukati memadzinza matakaberekwa. Vamwe vachiri kure nekuzvitenda, vamwe vakazvigamuchira vakaona kuti aiwa uku tinogona kuwana pundutso, asi vamwe ndo vachiri kuti aiwa aya madhirama uku kuacta. Regai tione kuti vanoda kubatsirwa vanobatsirika sei. Musadiscourage vamwe kuti vauye kuzobatsirwa. Zita ndinonzi Robert Tafumani. Munokwanisa kuona Sly Media paFacebook, page redu rakanzi Sly Media Productions, pamwe chete zvakare nepaYouTube channel Sly Media Productions. Uyo zvakare tiri paTikTok apo patinoisawo tumwe tumavidhio tudiki zvakare paTwitter tiripo, paInstagram uyewo zvakare nepaLinkedIn. Nyaya yekutaura nezvayo pazuva ranhasi naApostle Monalita inyaya dzemhuri dzinozosvika pakubatana kuti aiwa mukati meupenyu hwedu hamuna chiraramo chakanaka, tikabatana tinogona kuwana pundutso. Apostle, pakuroiwa apa rega nekukumhurisa makadi apo takataka kutofamba nebhora mukati memhuri, mukati medzinza pane here pamunokwanisa kuona kuti isusu zviri tibatani semhuri tibva tangofambira chinhu chimwe chete, kana kuti mufanira kutanga matomboita makakatanwa kana kuti mavakugoverera ari mumwe chete? Chinhu chinenge chakanaka mukumarobati mumhuri kufamba pamwe chete, handitika kuitira kuti kubatsirwa kwenyu, handitika hakuna anozosara achiti pamwe zvakati, pamwe vaya vakazofamba vakandisiya kana kuti chii, kana kuti uya aramba ndofunga ndiye ari kudaiso. Handiti zvakanaka kuti mukabatsirwa muri pamwe chete muchisunungurwa semhuri, ndo pemunobva maidentifaya chiri mamuri, handitika kuti uya ane chipo chakati, uya ane chipo chakati, nokuti kusangana nemachallenges ekuti chokwadi a family of 10 vese vanenge vari kuti vari kusvikirwa nasekuru chakanyuka, vese vari kuti tiri kusvikirwa nambuya nehanda. Hakuna zvinhu zvakadaro, chinenge chiri chikwambo chinenge chiri kushandisa zvacho chitamba dhenzi nevanhu mukati medzinza. Saka mungazvionesei mimi semhuri kuti tichitasa muenzaniso wamatipa kuti munenge mine mudzimu unenge uchisvikira kumunhu wese, mungazvionesei kuti mega mimi yaitsi midzimu yakachena? Mweya ndiwo basa ravo ukuthi unoona zvinofanana nefamily iyi yemasisters aya, umwe wacho anga atori nezvese full regalia kubva kujira reretso chinyihanga ese machira, handiti nhekwe zvese inga anazvo, handiti. Asi mweya akati pakunge vari tiri kuvaitira matare avo akatotanga kuita semunhu atodi atosvikirwa, handiti. Ini ndokutarisa ndichibvunza mweya ndichisecha kuti pakajeka here, handiti. Mweya ukanditi aiwazve ngavatobvise machira, nokuti wakatanga kubva waitaurira hama dzavo kuti ndipei jira rangu, ndipei machira angu, wachibvisirwa mubhegi wachita wachipiwa wachitofuga. Ino mweya ndokunditi aiwazve jira iro machira aya ekutonyanya reretso iro nerehanga rufu, ende iye wacho akafuga machira ayo ndi achatotanga kutofa, handiti, nekuda kwemachira iwayo. Machira aya akatosimbiswa zvikwambo nekuti mweya yezvikwambo ichirimo, ichiri kudominita mukati medzinza, mukati mefamily, haina kuzorodzwa mweya iyoyo, handitika. Saka zvinhu zvokuti mweya unenge uchiona, handiti, mweya uchiona, mweya ukakwanisa kuona kuti pane umwe wacho apa pane chipo chiripo chitangai madai, iwewe yes chipo chiri pasi, kamachira aya chitotanga wamazorodza, wakabva watomazorodza machira iwayo, handiti. Wakanzi munotanga zvinhu zvenyu patsva zvakanaka, mutange mazorodza hondo idzi dzezvikwambo nemweya yengozi iri kuita kuti misha yenyu isamire, dzimba dzenyu dzisamire. Mweya wengozi wapedza dzinza zvakare. Saka vanhu vakave nekuteerera nekuziva kuti aiwa regai titeedzere, saka manzwa vanga vakunopupura kuti zvechokwadi takasunungurwa.
asi izvo zvinoita kuti munhu uri one uende kwaunofamba unonzi une mudzimu ugotenga machira ugoitirwa matare ese iwayo hama dzako dzikozogamuchira kuti une mudzimu zvinofambiswa sei? Panhu ipapo panoda kuti munhu ingewo pana mumwe munhu weukama hwako, because haungazoshayi pahama dzako dzese kana muzukuru kana angazomirawo newe. Handiti izvozvo ndinozviramba. Handiti kuti pangashaye kana hanzvadzi kana angazomira newe. Handiti kuti zvishuwa mafamba chokwadi zvoonekwa kuti ndo zviripo. Ndosaka tiri kuti mukoma Robert, kana uchiona iwe kuti dzinza rangu harigamuchiri zvinhu izvi, but uri kufamba uchinzwa kuti ndo zviri pauri, handiti ngazvikumbirirwe nenzira yakanaka. Woregera hako kuzogaragara nemazichira hobho hakutogara nemanhekwe nechini nokuti ndo zvinozopa dambudziko kuti hama dzikazokuona uine zvinhu zvezve ndononzi ndo uri kupedza uri kupedza wamwe mudzinza. Handiti zvinhu zvatiri kuti isusu zvinokumbirirwa, handiti zvotaurirwa kuvadzimu vako kuti wonaika dzinza harisi kutambira, asi inini ndatambira kuzwa kuti muri pandiri. Handisi kuda kuita n'anga, handisi kuda kuti ndinge ndiine zvakawanda zvandinogara nazvo. Handiti chingoitai kuti ndinge ndiine zvinhu zvakareruka. Kana ndichisonesa masheta angu uri munhu wemurume, ndosonesawo masheta ane makana emachira iwayaya amuri kuda. Handiti kana uri mukadziwo unokumbirirawo sezvo ndotengawo madhirezi kana kusonesa madhirezi emakana api aya, ungosarawo nekana jira rako rewaiti wo green ekuti unozikanwa kunzi aiwa izvi kuchinamato kana pepo. Handiti nokuti kuchinamato aiwa izvi zviriko. Kana Jesu wacho ndo machira akapiwa namai wake nemasisters ake paakanga akutanga mission yekuti akutanga kunofamba kunoparidza nekunodini. Handiti mukati mevanhu akatopiwa machira iwayo pepo, blue, white, green. Handiti saka izvizvo inini ndinotaurira vanhu kuti jira reredzo musachere kutamba naro, muchingoda kumhanya kunotenga. Jira riya ndere munhu wekuti ari kugadzirwa zvinhu zvake, iye atotambira kuti inini muchivanhu ndo mandiri kuda kufamba namo. Ende uchizwa kuti une hama dziri kufamba newe, but kana uchizwa kuti hama dzako dziri kuti isusu izvezvo amheno itai mega, usatengeswe jira reredzo. Kumbira kumunhu ari kukubatsira. Handiti kana akatokutaurira kuti jira reredzo riri kudikwa, ita kuti hamuna here zvimwe zvamungandiitiriri jira hariite, since inini wedzinza rangu wakaramba kutambira chinonzi mudzimu. Handiti inini handidi zvinhu zvinozondiremera. Handiti saka kana ari munhu anoziva anotokudza kuti horaiti iri chisiyana naro, chingotenga aya machira kana kuti chisonesa masheta ako. Handiti chisonesa madhiresi ako emakana aya, jira chingoita rewaiti, handiti kana reblue, kuitira kuti mangwana zvisazonetsa kuhama dzako. Iwewo unotambira mudzimu yako but uchinamata zvako mwari wako. Ndo zvinhu zvinosanwa kunge zvichiitwa. Tiri papo zvakare, ngatiti wafamba wega waenda kunobatsirwa, ungazive sei kuti uyu mudzimu kana kuti ichi chikwambo chiri pandiri? Nekuti vamwewo zvakare vanoda kutosvikirwa, zvokuti akangosvika akanzi mimi mune mudzimuka, zvamuri kutaura zvemajira esvika izvi anenge atotenga kudhara, anobva atonomhanya. Ungazive sei kuti uyu mudzimu, ichi chikwambo chiri kubuda pandiri, zvese zvazvo zvoda kugadziriswa kuti zvive zvinhu zvakachena? Right, chikwambuka chinonyepa, chinochinja. Nhasi chabuda chichitaura izvi, mangwana chinobuda chichitaura, hachitaure zvinhu zviri straight kuti chirambe chichienda nedare, because mudzimu unoramba uchienda nedare. Handiti hauchinji kuti mangwana machinjirwa, mangwana maakunzwa izvi, mangwana maakunzwa izvi. Ende uyezve mudzimu haurwisanisi, unovaka. Handiti saka chikwambo chinorwisanisa zvokuti hachivaki. Saka iwe kana uri munhu chiri chikwambo, zvibvunzewo kuti pati vanhu pawakarekodha mweya wakambozorwa kuti zvakati, nhasi wakutaura izvi, mangwana wakutaura, umbori mudzimu werudzi wakadaro usingamiri nechinhu chewo chawataura kuti itai zvakati, itai zvakati, itai zvakati.
mangwana waakuchinja waamune zvimwe ende futi chikwambo ndataura kuti chinouya nekuparadzanisa kwete kuvaka. Saka iwewe munhu wega pachako unosanwa kuona kuti ndosanwa kubatsirwa, handiti ndinosanwa kubatsirwa nekuti kuna vamwe vanhu vokuti anogona kufunga kuti atori right. Icho chiri chikwambo kana kuti mweya wengozi unototaura paari, unototaura paari. Saka akazosvika pamunhu anoona anokwanisa kumudza kuti aiwa chikwambo chakatungamira mudzimu utori kumashure uko, handiti chitotanga imagadzirisa. Then munhu akazogadzirisa paya ega munhu anenge akuzozviona. Plus pano vamwe mukumaropa tokuti anogona kutopupura kuti zveshuwa pane zvinhu zvandanga ndichiona kuti kana uri mudzimu wechokwadi, why zvakati zviri kuitika muupenyu hwangu, why ndiri kuramba ndichi. Kune vanhu vokuti anouya ane machira iwayo kachita ane mudzimu chichi, but wozoona kuti vamwe toti anorapa, but anotaura kuti handisi kurara nemaspiritual wives, handisi kurara nemaspiritual husband, ndinodyiswa every day, ndinge ndichidyiswa nyama, handiti but uri kuti une mudzimu. Ndozoudza munhu kuti aiwa chikwambo icho, handiti munokuona, hapana, ngatichitotangei patsva kuti 1 titange tambozorodza mweya yezvikwambo iyi nengozi, tochizogadzira chipo chiri mamuri. Unoona munhu aclean manje, zvinhu zvake zvaakufamba nenzira yakanaka, even hope haachadyiswi kuhope, haacharoti maspiritual husbands aya kana kuti maspiritual wives. Ininiwo semunhu ngatiti ndanzi ndine mudzimu. Mudzimu ungatadze munhu kunamata here? Aiwa, mudzimu hautadzisi munhu kunamata. Mudzimu kazhinji unotokurudzira kuti namatai kuna musika vanhu, handiti namatai nguva yenyu zhinji ngainge iri pakunamata. Ini ndinoti 60-40%. 60 ndeye kunamata Mwari, 40% ndo yetinenge tichipira kumidzimu yedu nekukumbirira nekudii tichitenda. Saka chinotadza maKristu kunamata tichisanganidza tichitasa panyaya dzemudzimu namusika vanhu. Nditozi kuti kurwara here, kushora here chivanhu chedu, I don't know, but vazhinji vacho kune vamwe kuti vane vabereki vanenge vachivakumbirira, handiti iyo wofunga kuti akangwara, but vane vabereki vanenge vachiita sei, vachitokumbira vachididi every morning, vanenge vachikumbira kuvadzimu kuti vana vedu vananhingi vachengetei kwavari, handiti mumasango mavari kushava vari, handiti then iye akanopinda kuchechi anenge achiona kunge kunamata kwake ndo kunoita, handiti pane vamwe vakazopisa machira emabereki, moto wacho wakazoona wakapotsa vanhonga mubhini, handiti pavakazofambawo wakazoudzwa kunzi aiwa zvaandizvo zvamakaita, itodai mudai muripirire mudai vazongodaro vakazoziva kuti midzimu zvechokwadi iriko, wakaona upenyu hwavo watoshanduka, vadzokera pakugara upenyu hwakadi hwakanaka. Saka hakuna chinotadzisa munhu kunamata achitenda kumidzimu yake. Chinoitika mukati mekurarama kwomunhu zvinofamba sei pekuti mukati memhuri mai nababa nevana munogona kubatwa mwana mumwe chete achinzi ndiye akaromba, ndiye ari kuita kuti upenyu hwevamwe husafambe. Iye munhu aitaura kuti kana pamusuwo yen'anga chaiwo, kana pamuprofita chaipo hazana pfugama, pang'anga chaipo hazana kupinda kana munonzi mudari, asi kwavari kufamba vari kubata iyeye. Right. Chimwe chinhu chinoitika mukoma Robert ndechekuti ari kutobatwa wacho ndiye atori nedare remusha. Saka vaya vane uchenjeri, vaya vane mano avo akaipa, handiti ndio vanonge watogara wateisa mhepo yakaipa pamunhu uya, handiti pamwana uya, kuti ava pavachafamba ngaanobatwe, but iye ndiye anenge atori nedare remusha kana kuti tsvimbo yemusha yekugona kuti kusunungura dzinza rese, handiti muri kuona. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvatiri kusangana nazvo zvokuti vanhu vakanga vasina kuchenjera kana kuti kufamba kuvanhu vanoona, handiti munhu wavanenge vachiti ndiye munhu akaipa, iye tiye munhu yaatombozivi kana gwenzi haatomborizivi, ndiye anenge ane dare remusha rekusunungura dzinza nekukomborera dzinza. Yes. Tiri kutaura nenyaya dzekuti mhuri dzinofanira kubatana kuti dzipinde mumatare dzinzwe kuti chii chiri kunetsa mukati memhuri. Zvinezvi rikatimbotaura nemasisters afambawo vakabatana vakati mwana wamai ngatimbofamba tinonzwa kuti izvi zvakamira sei. Alright, ngatitange tichiti
chakati shamari upenyu hwedu hauna kumera mishi ngatimbodzifambira ndiani ndini anditi alright chii changa chiitika mukati mekurarama kwenyu chakazita muzoti shamarika ngatimbodzifambira namo nematambudziko zvakaita sumudza urombwa kushereketwa iwo maspiritual husband aya ari kunetsa ngozi dziri kunetsa mukati memusha kusabatika kwemabasa kusabatika nekuendeka kweupenyu kuti chawabata chinongosvedza chionekwe kushayikwa kwemabasa kuti nyange ukaritsvaka basa racho dzimwe nguri hautoriwani nyange ukariwana basa racho pamwe harina kana mari tongoti upenyu hwanga husiri kuendeka zvakanaka zvirwere mukati memusha kufiwa mumhuri matambudziko akangowanda wanda vanowanikwa mumhuri ndo akazoita kuti tisimukewo tichitarisa ndaza muchiti matambudziko hongu zvakazomira zvakadai so imimi pamakaona vanhu zvatso kuti izvi kaizvi hausi upenyu zvane nguva yakaita sei izvi kuti muzonyatsoti pamakazosvika pakuzoti kune mumwe wangu shamwarika handi zvava nenguva yakareba kubvira vabereki vedu vachiri vapenyu vakangoendawo vakazvitadza vakazvisiyawo saka mukufamba kwenguvawo uyuwo musikana mudikiwo ndiye akawanawo nhamba dzaapostle Mona Lisa kwaakadziwana saka akangotanga ngondisenderawo uri munamato akatanga ngondisendera kuti chimbotevedzeraiwo minamato iyi ndakaiwanawo mune rimwe gurupu rinonzi raapostol Mona Lisa paindatodini pandashandisa munamato uya ndikati iwe chivapawo nhamba dzangu ndipinde inini vopai mugurupu saka akazongondisendera linki nobva ndapindawo mulinki mulinki muya nobva ndaona muri kuiswa minamato mune dzidziso dzirimo dzezvimwe zvezvatanga takarasika nokona kuti mumugurupu mune dzidziso irimo neminamato iyi nobva tatanga kuteedzerawo minamato iye ndichiteererawo futi dzidziso iya ndichitarisa futi matambudziko atinawo ndakanyatsoona kuti zviri kuenderana ndichibva ndazoseenzesa minamato iyo iya minamato yavaingoisa kumagurupu iya pandakutangawo kuona kuti pane zvimwe zviri kudonha neminamato iyi ndichibva ndazoendawo kuinbox kwaapostol Mona Lisa ndichibva ndataurawo navo vachibva vazondiudzawo nezvekuti kune bira musi wa5 August chichi kana muchikwanisa munokwanisawo kudi kusvika muzowanawo rubatsiro nobva ndati ndichavavarirawo nokudarowo nokufamba kwenguva unobva ndangovavarira nobva ndakwanisa nobva ndasimuka ndikati musikana handei saka tasvika ikoko kubira right mina tisati taenda kubira imimi ndimuri kunzi makatanga nyaya iyi chakaita kuti muzokwanisa kuzopedzera mugurupu imomo munongobatsirwa vanhu chii inini ndandine dambudziko iro remaspiritual husband zvekuti nyangwe nemurume anga akutondisema mumba mamusisina kugara zvakanaka saka pandakatanga kushandisa minamato iyoyo ndakatoona zvisataenda kumunamato akakuudzewo kuti uko kune gurupu uko ndakazvinzwa paredhiyo ndakanzwa vamwe vaibatsirwa vachiuyawo nematestimony paredhiyo saka ndibva ndatoona kutoti matsanangurirwa avari kuitwa kunzi vanobatsira so ndo kungatoperera matambudziko edu saka ndibva tangosheya nawo maideas saizvozvo kwakuzobatana navo kusvika takaendawo kubira zvikanotifambira zvakanaka zvekuti takatozonoziva zvimwe zvinhu zvatandisingazivi zvatanga takatoitiswawo nevamwe zvisiri izvo zvekutoti kune kwatakambotengeswa mumwe mucheka tichinzi mune chivanhu chiri pamuri asi nokuda kwokuti chivanhu ichi changa chakasangana saka vakangotitengesa mucheka vasina kunyatsotichenesa kuti izvi zvimire zvega zvakashata zvichibva saka ndopatakabva tanowana dziso yekuti aiwa izvi zvinoitiswa asi maifanirwa kutanga macheneswa madai saka ndokuzoya tichicheneswa zviya ndobva tatorasira ipapo mese muri kusouth handiti kuti muri munomu handitika murimo munomu kwamaimbofambawo muchida kuedza kugadzirisa dambudziko reupenyu hwenyu rakanga riri dare rimwe chete raisi kubatwa ikoko uye richizoshaya zvaro kupera richimbobatwa zvombotaramuka zvodaiso kana kuti makangotanga nekuuya kuna apostol kwatakamboniitiswa zvisiri izvo takatofamba kwakawanda
saka zvekutoti kana nekuchechi pamwe tanga tatogara kana ndiri seni asi pandakazonzwa dzidziso yaibva uku kuti chivanhu nechikristu zvino nedzidziso yavaipa saka ndo pandakatoona kuti zviri nani nditange ndaenda uku saka iye zvino izvi ndakutoona kutoti kana kuchechi ndokwanisa kuenda ndakutokwanisawo kutobata basa ramwari. Handiti vanhu manga makuda kutora nyaya yebira pai handi pabira pai masvika pano ya ndasvika pano mva taendawo kubira tichienderana unedzidziso yatakanga tichinzwa yechivanhu nokuti mataifamba kubvira kudhara pamwe waingoudzwa ungonzi une mudzimu kana kutoti kumudzimu kwachinonzi une mweya wetsvina kuri kuchechi taitonzi mune mweya wetsvina imi wotadza kunzwisisa kuti saka chiri pandiri chacho chimbori chii mudzimu mweya wetsvina kana kuti chi vamwe vanokuti une chikwambo zvokuti ndanga ndava confused zvokuti nyangwe kuchechi ndakaita gore nehafu ndisingachaini ndisingachanzwisisi kuti chiri pandiri chii ndobva ndazonzwa dzidziso inobva ndazouya nobva taenda kubira pabira apa ndo pakabatwa basa chiri pamunhu chichibuda chichitaura chiri pamunhu chichibuda chichitaura kana uri mudzimu webuda uchitaura kana iri ngozi kana iri mweya tsvina zvese zvibuda zvichidi zvichitaura then basa robatwa ngozi dzozorodzwa zvikwambo zvozorodzwa then mudzimu yokumbirirwa hani munoona unenge une chipo chinenge chiri pauri chokumbirirwa mune zvakanakanaka iko ndanga ndine chipo changu asi ndisingazvizivi ndichindonzi mweya wetsvina asi ndanga ndisingatozivi kuti ndotoriwo nechipo chakatonaka ndikagezwa ndikabatsirwa zvinokamurwa zvikakamurwa zvinozorodzwa zvikazorodzwa chipo changu chikachena chikanaka kezvino izvi ndanaka ndajeka. vanhu zvinonzi muchiti kana mumba murume anga kusvika pakukusemai pane vamwe zvakare mudzimai anogona kunge achiona chirongwa chinechi kana kuteerera dzidziso yamungamupe kuti azvione kuti ininika zvina ndinde kunobatsirwa apapa ndiye kuti chii nini ngangutaura kuti semaonero andakaita nyaya unogona kutoti kana murume achiuya kumba haakubati wotofunga kuti pamwe kwaabva kune zvaaita sei kwatomboendawo kana kumagirlfriends asi kunenge kusina saka zvinenge zvida kuti ukurumidze ukangona zvadaro kurumidza kutsvaga vanobatsira woona kuti chii chiri kunyanyoita kuti zvinhu zvisvike ipapo sezvandakaita apa ndakakurumidzawo kudi kuzviona kutoti zvinhu kwazvaakuenda izvi kuti ndiblame uyu murume uyu handioni kuti ndingamupa mhosva asi kutoti zvichida nezvandinombonzwa nyaya idzi dzichiregedza nditsvage kuti ndobatsirika sei. asi makambotaura naye here kuti shamwari inini pachangu ndiri kuona kunge ndine matambudziko ende kana mataura naye iye akazvikamuchira sei? Ndaitaura kuburikidza nehope dzandairota kuti marundi nhasi ndarota pane munhu apinda muno achidai achidai ndarota pane munhu apinda muno achidai achidai saka munhu akakurumidzawo kudi kuzvigamuchira. Handiri aya mashoko enyu ekupedzisira pamafamba napo masvika pakuzowanawo zambuko mashoko enyu amungade kuudzawo mumwe mudzimai ndiye kuti chii? Ndinotokurudzira kuti kumadzimai ngatikurumidze tatsvaga rubatsiro sezvandakaita inini kuna apostol ndokwandakatoona kutoti ndokwatoperera nyaya dzangu ende handifungi kuti ndichawanazve rimwe dambudziko randinochema naro ndiri kutoti zvese zvatoperera pano nekuzocheneswa kwatakaitwa saka munhu ngaakurumidze kudi kutsvaga rubatsiro. nemuhandadzi mashoko enyu ekupedzisira ndiye kuti chii nedzidziso yamakawana nedzidziso iyoyo yamakupawo kune mamwe madzimai? ini zvangu kudzidziso yandingakwanisawo kupa kune mamwe madzimai especially vane maspiritual husband vasinganzwisisi kuti upenyu hwavo huri kubva kupi huchienda kupi zvisati zvashata ngavakurumidze nokuti inini ndatozoziva kuti chakaparadza imba yangu ndizvo izvi nokuti ndairota ndinomwe murume ini ndisi pamwe ndisina umwe murume asi ndichirota nomurume ndichirota nehanzvadzi dzangu pamwe nevanhu vakafa ndivarota navo asi zvose izvo zvakazorodzwa saka ndiri kuti kuhama dzangu dzisati dzaziva dziri kunzwawo nepandiri pano paapostol monalita nokuti kwatinofamba uku unogona kungopedzerwa mari pasina chinofamba kana chinozorodzwa saka ndiri kuti hama dzangu uyai mubatsirikane vasinganzwisisi upenyu hwavo kuti chii chiri paari ngavauye zvavo vabatsirikane nokuti ini ndabatsirikana ndakunyatsokuonawo kuri kuenda nokuri kubva upenyu hwangu pakuri kugumira ndokupi
tinotenda mavanzwa madzimai vakabatana semasisters vakati aya regai tidzifambire nyaya dzacho iye zvinezvi regai tidzokere kuna apostle monalita. Nezvinhu zviri pazvipo zviri pavanhu mweya unofanira wavheta kuona kuti aiwa chipo chiripo but hapana here zvimwe handitika zvinofanira kunge zvichibviswa handiti kana kunozorodzwa zvisazokanganise chipo chiri pamunhu kana kupindira zvakuti zviita sekuti ndo zviri chipo handiti izvo zviri zvikwambo kana ngozi. Ndanzwa mumwe wacho achitanzi ndakapinda mugurupu gurupu rakaita seguru matisiri mugurupu gurupu redu rakanzi we conquerors gurupu rakuda kutopinda mu1000 vanhu right. Gurupu iri ndinenge ndichidzidzisa vanhu chikristu nechivanhu kunamata kwakajeka kwakachena kusina urombwa mukati kwokuti vanhu vanozenge vachipinda mumaakaunti wotsvuka midzimu kudzidzisa vanhu kuti aiwa ukaziva kuti midzimu yako chete unoikumbirira sei uye unoappreciata sei midzimu yako minamata yako inokurumidza kusvika kuna Mwari nekuti ndo vakataura pa10 commandments kuudza baba namai mazuva ako awandichi panyika so ndo zvacho igurupu randiri kubatsira vanhu zvakanyanya. Vamwe handi matowanzwa vachitaura vaitoshandisa minamata yemugurupu imomo vakatoona a big change handiti vachizosimuka kubva kuSouth Africa vachiuya. Ndanzwa sekutaura muri kuti akati ndaibatsira minamato minamato inenge ichipiwa munhu wese here kuti itai izvi kana kuti munhu anenge arequesta minamato iyoyo asi wongoiswa mugurupu vamozoutora kana kuti kana waitswa kana uchida kuutora zvinonyatsofamba sei mugurupu. Pandinoona kuinbox kunyanya handiti vanhu vanenge vachiisa marequest avo handiti kando pandinozoti kana muri mugurupu ndichaisa munamato handitika kuti mubatsirikana nokuti makawanda hamusi mega handitika saka ndo pandinozoisa kuti vane maproblems akadai itai zvakati vane maproblems akadai itai zvakati. Yes. Saka unopinda semugurupu iroro mugurupu nhamba dzandataura kuti 00263 786 547 right. Munhu ukango save namba idzodzo ukaenda kuwhatsapp wongoti halo apostle pane message inokupindura ipapo ine link rekutopinda mugurupu. ndanzwa vamwe muchitidzana ndataura mambozotaura kupi mambotaura kune zvimwe zvirongwa zvizvo zvakasiyana zvirongwa handitika aya vari kuzvinzwira kuti kana uchida kupinda mugroup number ndo dziri pascreen number ndo dzataura zvakare naapostle unongoenda unoti halo ikoko mopindurana. Toziva kuti mugroup manje munonetsera kuti zvichida munogona kusangana vemhuri munogona kusangana nemapasta wako ari imomo munogona kusangana natete vari kuita izvozvezvi ndati muzona apostle kuti kana muchinge masangana vedzinza muchinongedzerana imomo zvinofambiswa sei igroup kari nongopinda unozongona akapa kanzi Robert is joined saka panofambiswa ndingazoti aiwa apostle munhu apinda wemuburisei munotifambisa sei vanotouya kuinbox wotaura kuti apostle mugurupu mutitori kana 6 handiti and zvatiri 6 mugurupu muno mumwe anodai manje nini Mwari vanondipa wisdom yekuti kana ndakutaura zvokuti family ibatsirike handitika ndinotaura zvekuti family ite sei ibatsirike handitika kana paine zvavari kunetsana inini Mwari vanondipa wisdom yekuti ndibva ndazvitaura handiti but ndichitaura zvine wisdom zvokuti munhu ambozvifungira kuti ndobva pane umwe wangu aenda kuinbox kwaapostle akanorepota handiti saka ndinotaura zvakanaka zvine uchenjeri zvokuti vanhu vanozopedzisira vamwe wacho wabatana vamwe wacho waakuuya manje semhuri wachibva mugurupu imomo. Yes. Saka ngatiti ndava neproblem yangu kuinbox inobva yaiswa kugurupu here kana kuti munogona kutongondibatsira ichiperera kuinbox iko haisi kugurupu tinotogara chiposta post yekuti musaise maproblems enyu mugurupu nekuti mune futi matsotsi vanozopedzisira vava kuti tinoshanda naapostle umo handiti
uyai pakati saka hatidi kuti vanhu vaise maproblems avo mugroup vanongoya kuinbox handitika ndokutopedzerana ikokoko. Yes. Tichitarisa idzo panyaya dzengozi dzevanakomana nemwanasikana, chinangwa kana kuti ngozi inopera sei, ungave mukristu kana ungave uchiita zvechivanhu, kuti ngozi idzonzi yapera mukati memhuri inenge zvafambiswa sei? Right, ngozi kuti ipere lesei, pane dzimwe ngozi dzakaparwa kare kare dzekuti muchadzitresa kamuchadini, vana baba wenyu vanonge vachiti hatizvisivi handiti. Saka pane maitirwo anoitwa mukoma Robert anotoitwa achiripirirwa nemakoini chaiwo, kwete zvokunzi mombe 50 zviya, nemakoini vachiita pfungaidzo yavanenge vachiita vanhu ivavo yekuripirira ngozi yakaparwa yavasi kuziva handitika kuti zvakaitwa rini handiti. Nodzimwe ngozi dzakatoparwa nevana vadiki vachitamba kana kumombo, vanhu vatemana nematombo munobvafa handiti. Saka zvinhu zvokuti mweya waMwari wakanditi aiwa, batsira vana vasatenderera kana kuti vasatambudzika kana kuzoluza pfuma zhinji nekuda kwokuti vari kunzi varipirire zvinhu zvavasingazivi handiti. Ndoda kutaura chokwadi, ngozi inoripwa ndeyekuti mukoma Robert muri kutoziva kutoti munhu atsika munhu mobva maziva family yacho, kana kuti munhu aurayiwa family yavo musha wekwanhingi ndewekwanhingi, ndongozi dzinonoripwa idzodzo handiti. Ende iko zvino hatichakurudziri kuti vanhu ngavaripisane nemunhu utsinye handitika ihwohwo, kuti imimi mwana wakwapa mukuru wenyu ndiye abaya munhu nebanga, motorerwa mwana wenyu musikana akuendeswa kunoripa handiti. Handizvo, pane zvinotoitwa handiti, zvichibva zvapedzerwa zvakadaro handiti, pane zvinenge zvaitwa, kwete zvokunzi kunotorwa munhu achiendeswa kwete. Yes. Tichivhara chirongwa chanhasi apostol, chimbotipai munamato nedzidziso tichipira tibva tagara taziva kuti inini dzimwe dzenguva ndakasangana nematambudziko ndo mimwe minamato yakaita senge so yandofanira kunge ndichiita kuti even kana ndida kuti ndinobatsirwa munhu ari kunotibatsira apiwe uchenjeri apedze dambudziko randee ndakaita sei ndakatarisana naro. Uri pakuti upire uchikumbirira. Right, unongotora hupfu hwako bute rako, zvinodhipenda nokuti unofarira kushandisa zvipi handitika. Right, wochitotanga utokanda zvako pasi kutobuda kana panze handiti, kana pari pamba pekuti uri pamba pako pakasununguka, kana pasina kusununguka unokumbirira uri mumba, unogona kutora kana pepa uchikumbira uchikanda pai pepa, kana kuti muplate uchikumbira hupfu hwako uchikanda pai muplate, uchikumbirira nedare rouri kuda kuenda kana kuti kwauri kuda kuenda kuti unobatsirwa handitika. Kumbira ndataura kuti kumakombwe emukati medzinza rako, makombwe emukati menzvimbo yaugere, vadzimu vako wekwamai wekwababa handitika, madzisekuru, mhepo dzakachena handiti. Unenge uchitaura usarege kutaura kuti mhepo dzakachena ndo dzandiri kutaura nadzo, matateguru mhepo dzakachena handiti, vari kumadziva handitika, mhepo dzakachena ndo dzandiri kutaura nadzo handiti. Mondoro, mativi mana enyika, mhepo dzakachena ndo dzandiri kutaura chii nadzo, ndini ningi handitika. Ndauya nedare rangu ndiri kuda kufamba kuti ndigone kuti ndinosunungurwawo. Onai zviri kunetsa izvi, unozvidoma zvese zviri kunetsa mukati meupenyu hwako zvouri kuda kufambira, kuti chitungamirirai kuti kwandiri kuda kuenda uko handitika. Kwemadzisahwira iwe ndiuruziwo kuda unanga uda kuya kwaapostol monalita, kwaapostol monalita, kana kuti kwambuya nhingi kana kwasekuru nhingi kwandiri kuda kuenda handiti. Nditungamirire mhepo dzakaipa dziregere kukanganisa nzira dzangu, uyezve mutungamire kuti vanoona chakawanzika chiri kunetsa mukati meupenyu hwangu. Kana kusingaite, ibvai mandivhara ndisaende ikoko handiti. Kana kuri ikoko muri kuona kune zambuko rangu, aiwa tungamirai mundiratidze kana kumakope handiti, ndozosimuka ndichienda. Munhu unofanira kukumbirirawo 3 days usati wasimuka uchienda kouda unobatsirwa.
paya pauri kukumbirira nebute rako kana kuti neupfu hwako, buda mira padhoo, handiti panze, furidzira direction youri kuziva kuti ndo kunogara apostol Mona Lisa, wofuridzira ikoko, handiti kuti vari kumhepo, handitika tungamirirai, handitika ndoda kuti imi mugare masvika, handitika mukati memusha maapostol Mona Lisa, handiti kuti pandinosvika ngawe manake pane zvese, kana kuti ndirotesei kana kusingaite, ibvai mandirotesa ndirege kuenda ikoko. Haumbotadzi kuroteswa, unotoroteswa zvimwe zvinochiita zvinotokumisa kuti unge uchiuya pano, kana kuti kuno kana kwakajeka unotongoona uchiroteswa zvinhu zvakanaka zvekuti enda ikoko unobatsirwa. Kana munhu achinge auya kuzobatsirwa nemaapostol, munamato wake kana kuti basa ramunenge mamubatira, anofanira kutanga kutarisira kuona change kwapera nguva yakaita sei, nekuti vamwe vanozopedzera vauya kwandira vachiti apostol vako vaya fake, handiti zvinofamba sei ipa. Right. Inini ndinotarisira kuti zvinodhependa nemunhu, handitika kuti Mwari wake newadzimu, handiti wanzwa kuchema kwake kana kuti nekutenda kwake, handiti achisvika pano zvakadii. Pane vamwe vari kungoti automatic, handiti atoone testimony, handiti zvinofanana nekuti ipapa pabiri akawe matestimony pasina kana 2 days, pasina kana 3 days, handiti kwozoita vamwe kuti ane mastages ekuti asunungurwe, nekuti pane vamwe vanenge vane mhosva dzavo dzavanenge vanadzo dzekuti dzinenge dziri kuda kumbochemerwa, dzichichemerwa, iye achichemawo kusunungurwa, handiti munoona ozosunungurwa zvake. But kune vamwe chaizvo hapana, hazvimbononoki kuti munhu aite sei, kuti munhu anga achisunungurwa. Yes. Aya, mazvinzwira kune vane mubvunzo, mimwe yamunobvunza nhamba dzaapostol Mona Lisa ndo dziripo pascreen, vadzitaurawo zvakare. Mibvunzo iye yamunobvunza vabvunzei direct ikoko. Kana uchiona zvichinetsa, pinda mugroup raapostol reWhatsApp group iro, wobvunzawo vamwe varimo mukuti nei imi maane nguva yakareba zvakaita sei muri muno, zvinhu zvaapostol ava zvinoshanda here? Nekuti mimwe mibvunzo yamunondibvunza inini mhinduro ndinenge ndisina, mimwe mibvunzo yamunondibvunza zvinenge zvitori nyore kuti mungoti panhamba dziri pascreen idzo dzaapostol Mona Lisa mobva mangovabvunza ikoko. Munhu akasununguka kubatsirwa haisi mhosva, ibva mabvunza zvese kubva pekutanga, apostol ndauya kwamuri ndoda kubatsirwa, dambudziko rangu rakamira so. Pastage yamunenge mave ibvai mabvunza mubvunzo ipapo, musatye nekuti unenge waenda kunobatsirwa. Zvino ukatanga kutya iwewe, anozokuchemerawo sekutaura kwaita kwaapostoli, kumudzimu namusika vanhu ndiani. Zita ndinonzi Robert. Tapfumanei for now. Bye bye.